Sika padhuze nepadhuze. Dzakana kumashure mukuda kuuya kupi? Yeah, tell us. Imi munonzani dread mune Church team. Ndimunoita nezve Silverstone. MC wechima. Silverstone. Akomana. Ndimunotuka vanhu kudanzika. Ayo ati tukete chataura chokwadi. Oh. Yeah. Saka last week hanzi makaridza zvine 5. Yeah, vanhu vari kudaro. Chicha makaridza. 5 sikati kuti chinotufaka. Oh. Ko King Robbie. Zviri sei? Hapana kwa level. Oh. Muri chivo kuSilverstone trade. MC. MC. Oh, mnamjimataura taura. Uyakuno. Zvine power. Munogara kupi King Robbie? Tachitaura kumadhansi. Munogara kupi? Ndokara mabvuku. Ko zviri kupfaya gore rino. Ma levels ari pari right this time. Mapedzera kuridza rini seSilverstone? Ichiri hapo. Zviachi. So jena wakunduza. Murandipinda bisi. Something like my friends. What you doing someone? It's black spanner. Whoa. Ayo. Manove. Munoita nezvechiro. Selector weSilverstone. Moto ani Une power yo. umuraya Jabi ndakarara noziya kuti ndakambomba mfana Severa padhuze. zeri mfana waminox mfana wamadinox Oh. mfana wabangwa noziya kuti akambomuregedzera manguva Saka ingirendo vanozviziya Ora kadikitira. kushamisika kuti icho ndizviri kuitike Saka mimi maflat cap mimi muri marasta pakuita sei nemaflat cap yenyu. I still my entertainer. timarasta but marasta tinaso pakuburisa bvudzi Master. Marasta esmart ka. Oh. ngazochimirawo pamberi pevanhu ufanira kunge karova kwabwino Okay. singapa tisati Awa but kudaweza tisi outisa kabikozi. Ale taba wani. Yarumwa nembo. Butsi akapfeka norumisa nembwa unozvika. Kama waradidza. aiwa uchandimbomhanya and plus kujima usikuone ndikavhestingo mukati saka tirichi mhanya session uchirara dhasi training Nemunosimudza masimbi kablazi. izvi ndandakambomira nokuti hei running zvachona anenge akachimbodhakwa Right. saka izvinezvi tambotanga manje zvoti next time achazobuda futi pavhidhiyo bronson inofanira kunge akanyatsoauta bronson vese zvinofanira kunge zvakaita abuda nyama rakagwinya nokuti ndirechi mamc angu anozotaura yavanoda nokuti vakaudza vanhu chokwadi vanoda kuitira hondo saka ndindozomira sahuko kuti maya hakuna ndopa inozoshanda ipapo saka madinga ese totivaudza kuti vasazojairira futi chi hapana vangu nokuti anenge ataura chi chokwadi ishiti asi chokwadi nokuti munhu wanzwa chokwadi ishiti unoita hasha Saka muri vangani kuSilverstone? Zvakuda bangu wacho ariko achitaura. Yo unoziya ndani? Inini? Kuziya mali. Robi. Ayo wangomoti mali ka because vana vazviziye ka. Taura zita rake cha. Mad Move. Yes. King Robi. Yes. Church Tina. Yes. Jackie B. Yes. Mad Binox. Yes. Single J. Slingshot. Yes. Funga Madrid. Funga ayo fast. kozoita imwe yelongubheki Vese. ana madprot Yeah. junior d bricks smiley giant and the late MacGyver chechete munhu wana angokirara usuku zvinhu zvachona zvinozongofadza asi hazvifadzi Nestle sakapesera kustereo hani saka. ndemunhu wana angokirara Silverstone yese iriko vanhu vanogaira kuti vanhu veSilverstone vamwe vachona Django Man. asi vese variko Na Django.
Jango wabounce akakuchu. Aiwa saka akamigrate. Uchatopedzera akuridza. Apedzera akuridza. Aitondinetsera mangoma ipapa. Oh. Patikabvonoridza ndiko mangoma ndikati yo ari exterior anza ndiite ichi zvekuridza ndirichi bounce chete ngati ndikaupa bounce uchimbotaura mese muna Joe mukagara pasi ungatadzozomboti ndine utwero ndokwana kwako kwaunoita kuti Joe ndine manhamba tikone ndine power anokuta achidambura selector ko handikunde kuridza amira ndidambure didi akutodambura inonetsa ndikuti haiwa kana uchidai kunzwa tokupa anonzi machi manani stop live dance nemamixid mamix note Silverstone tinawo futhi vatongokupa ya kuito tokupa mangoma yatenta tsvaga vaziye kuti muno muzvinowanikwa sei kamuno ataka anenge achionetsa achida aribuda wiki iro saka Silverstone tinawo tovasiya zvazine staira yasiyana yedu staira yeSilverstone yasiyana nevamwe vanhu vese yakajamuka yacho saka ko hanzi red na Biniman vari kuuya munozvipiwa sei hanzi vari kukoma tent iriko red akuya hanzi ri Biniman ndakabuda pa Biniman 16 October Darbuya mso 16 October 2010 kulayo ndakabhuya festival Delta avanzi bearing rakachipa it says $3 for one pint $3 mabites $3 mabites but hapana beer no oh kwa Biniman so to ane huru achaita kupotika huru kuri kunzi mari kupinda to advertise zvakataurwa but asada advertisement so far hapana chandiziya to advertise okay red rate uyu red rate anokangodzoka nhamba keZimbabwe pane kanga nhamba kandakapiwa but ndakatadza vangu zokadownloada nemwe mufana anozviti Abra Sims akandisira kanhamba but handisa ndakanhonga kani ka red rate kanyowani hanzi pane kangu kanyowani futi ka red rate kamwe kasiri keZimbabwe ayo kune kamwe keZimbabwe wakazeka pane imwe futi hapo mama redeem ya handiti ka aringoti it's Abrazim Abrazim aninga rutokamba I think producer wacho anenge kuZimbabwe mpana kuZimbabwe anenge ari kuUK yeah saka mpana uyu akati tumpromotere masongs ake ared rate tikamapromota chiche tinobenefita pano mubvunzei link yake irichi mutaurire achokete papapa takapromota anonzwa shona handisi tikapromota red rate chita tinogenda panoya kuno what do we get from promoting muri kudeini waratidza kuti Zimbabwe yakaita sei muri kupanzikisa German bozi mimi munenge mune zvekutaura nandanzwa nekutaurira vanhu kuti Marvin akati zvakati Chajitina akati zvakati makutaura mega wobva vazviona kuti it's my one handiti because before angangori mapicture ka vasikanzwe zvekutaura munhu vachingona ingori picture kubata munyaita wati king saka vanga vasikanyatsinzwisisa kuti munhu anoita sei kana ari kuZimbabwe manje vakukuonai vachikunzwai vaone zvinofadza zvinofadza hamunawo here vamwe vanhu vamuforeni vamuda kugirita gita yako yaunoketa kana ari Joza ari foreign Mike Mapondo South Africa nani futhi TK Smooth yeah man that's a salute unoketa abhigwa zika wamona TK Smooth tukukuziva urizika Black Dillinger tukukuziva futhi Black Dillinger anofana kubikwa nechiveit big up Black Dillinger scene one love Judge Tina say so no respect to Jazzy T yes yeah man Jazzy T ndeupi manje
Jazzy anoridza kumasound eforeign Renaissance. Renaissance. Kumasound eforeign. Renaissance ndekujamaica. Yeah. wanzani koni ukambuzuma Isaac. ya Isaac mawa wombota uchidzokawo shamwara ikona ungogara ikoko uchitanga usikaziye Zimbabwe kunoko chiboya tibofaya vabhiya kuda kuchikwa makaso kunoko Mutipeka mutendeka pazvaka kuitira zvaizvo. Mashezi oitateka komama ngauyeka kana ndine mamwe ndakome kutambura unogeta kana ana mahobho yese tokalavhisa kana mamwe aya ngachinzi ana diri steri ngangovakomesa Kana mahovhorosi kana mahovhorosi. Ngauye. Ese kuno kuAfrica zvakanaka zvinosenzeseka. Right. Back to you. Isaac aruzikano. Ukambuzuma. Nani futhi biga vanhu venyu boys down. Ko masound man akuna vamwe masound man amunoziva kuZimbabwe ari Hanif. JH. Pick him up. Yeah, big up JH. Yes, yes. Shocking vibes. Yes, yes. Zimbabwe. Yes, yes. Madhouse crew. South yes. Africa. Yes, yes. New generation. Yeah. Yes, yes. King Alfred. Yeah. Nani futhi. Because ne power saka vanhu vatovadhibha ka vanotikanganwa kana vaenda moja tizovaziya nofunga nokufungawo ndenoneetsa Judge Merciless. Big up yourself still. asi aita chihure kwese Silver stereo ainochazikanwa kwavo Kamukisa pakati. Chihure kwakaiswa pakati chachihure panoziva saidi wavo haisi shiti mabhulango utaura chokwadi ndozvauri kutaura Major E. Booker T. Decibel. Decibel foreign one. Based foreign. England. Okay. Hands are by promise you never leave another. Inoti. Dana ne looks. Yard stepper. Yeah, big up Abrazim. Abrazim vataurirewo kuti vataurirewo Abrazim akantaura dansi kana muda kuti kwa special munoita motaura mazita enyu anotaura kana ari kumupiga ari kutomupiga ndoafana kuimba iva vapio Mad Malvin, Judge Tina, King Rob. Vane power chaipo chaipo zvinezvi. Mad Malvin, Judge Tina, King Rob. Bang. Vari 4 ivavo. Yeah. Wazvinzwa here kaAbrazim? Mutipei. Yeah, hapana natsobata munyato wacho. Because vanhu vachanofunga kuti hatisvitse message wo. Zvoti kurunzi kana achiuya okotibatisa anotoitwa namashows. Nyange iya kana achiita yekuridza koitwa functions vorongodzi koitwa se zvoti kuno kubooster rake rozoita uchipawa. Tinaye kana Silver Stone. Avalinge vanhu vacho Germany. Vazhinji vanongotaura kuti Madman kana muchienda kuZimbabwe toda kuzokulinka ichi vakaya muno mavalinge. Noziva kuti mbana uya anonzi highly blessed kuinza Chris Godfrey. Yeah man. Noziva kuti anambomuona. Noziva kuti anambomuona inyi. Saka kwandira basa chairo hana basa. Anenge asitorina dhii. Kubata munyari wacho. But vanenge vachinetsa vari foreign. Vauya kunoka pasisina vanenge vakuita zvechisalad zvekuendesa Chris Goldfinger vachimunomuratidza dzimba dzakanaka mumadheudheu. Hatombozvida Chris Goldfinger. Angatoona zvinyowani zvasati amboona because akamunza akamukanda musitodhatu. Akaita mari. Unoziva kuti akauya musitodhatu akaita mari. Unoti unotangira kumageto ka uchiadvertise kana parungoitwa na function kuti Silver Stone unzi ne function ubva ngokwanisa chi ungunza angopinda angomira stage aonekwa vanoti ndikamuona onyatsona fona mutoro chinyatsonhonga majive kwete kwaanoendeswa kuendwa nemadhara plus vanozoita kuti vamutere noti unoziva chinoitika vanhu setonoti Chris Goldfinger yanga iri yakudhara ndopainyanyonzwikwa pamakaseti chichi vanhu vakawanda ndopainyanyomteerera saizvinezvi vamwe vachiona ngoti hapasina ma-CDs vanhu vemughetto pamalive
ndo vanatsomuziva manje kwanenge achiendeswa kwa vatombomuziva vanongoendawo kungoti kuna foreign plus inongoitika pachona iwe ungoti vangodzonzi Chris Godfield obva ngoti unogona kudzonzi unomuketa here Chris Godfield ndongomunzwa handitese handimuketi saka unogona kungoti ndiye but akambouya wapange zvakaita sizila kuenda kugaza umbonetirawo weti ogarawo padombo aone zviri beta kugaza nobva kutanga kuimba kwakaita manje ukoko vanenge vachiendeswa vatombozeta akatanga kuimba rini vanongoenda ngauya chiri foreign zvechisaladi ekona akangoiswa muchibharumu akaenda nemathousands kunyeberedre John Bond yakatoita zviri nani handii ekona sita lipsing yawandisa paRnB artist gawambo pachidya ngawatoyamboita mabhendi kwete zvavo zvavanoita zvazvo vaite zvemabhendi naye bendi tunoita kujamaica redhium rakabuda muzimbabwe bhazi rakarohwa pabendi shonpo achiimba so mwakatya kuti vanhu vakauya anouya nevanhu vemadrums saka vanhu veizomurovera but manje iwo wakanzi uya kaunouya netimu yako yakakwana ngochajamarinongokwana vanhu vake kutoesa mari saka red rate achiuya ngaatoya nevanhu vake vakakwana saka red rate angauya nevanhu vangani vatipei ngauye iye kana nezvimoko zvake zvinojaivha zvichiita zvazvinoita aiwa timu yacho ingaite vanhu vangani imi kuona kwako neband nared rate one kuitira kuti mapromoters kaya kune matsaga ane mari kaforeign 15 vanoita 15 to 20 people handi vake chaivo vake chaivo vari kuita something vekuti akataka kuperforma